Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu rinonzi Muchadura, chitsauko 8, musoro wenyaya Mashiripiti aMuchadura. Marufu, buda uzondionera zviri kubva nenzira iwee. Marufu mhanyisa buda chimbidza. Tafungwawo amai vangu mukadzi auya Marufu. VaRunesu vakashevedzera mwana wavo Marufu akanga ari mumba achidya sadza. Marufu akabuda maoko ake achichururuka mvura. Akatarisa kunzira akaona amai vake vatobatana nomuramu wake akanga abva kuVhitori. Akamhanya achipukutira maoko ake pabhurukwe. Hevoika amai vaTombi, kazuwaika veVhitori. Chokwadi here amai vaTombi kusvika uku? Mauya kuzotionawo. Chokwadi manga marova. NdiTsitsi uyu? Amai vaTsitsi havana kukwanisa kupindura mimwe yemubvunzo iyi yakanga yonaya semvura yemunhuruka. Marufu azvuva mvana kubva kumusana kwaamai vake, akazosaroti ndipei ndimbomubata, ava kutozvuva kare. Munomupeiko inga yatova mhandara nhai asikana, iko kukura. Ndingamupei anoyamwa mukaka wake bedzi, amai vaTsitsi vakadaira vachipinda mumba. VaRunesu vakanga vabatira bhokisi romuroora wavo mumaoko. Vapinda mumba, amai vaTsitsi ndokutora mwana kuti vayamwise. Mushure mokubvunzana upenyu, muroora akazoti, Baba vaTsitsi vanga vachikusimbisai chose. Ndavasiya vachigadzirirawo kuuya kuno paKisimisi. Panhambo iyi, VaRunesu vakanga vorwisana nehari dzavo vasisazivi chokubata. Ko, zvino kudai panga paine muriwo handiti tingadai takubikiraiwo sadza? Zvino mazuva ano muminda medu makaoma kuti tsvai. Zvimwe dai tanga tiine shuga dai takubikirai tii. Amai musatambure zvenyu, shuga nezvimwe zvose zvekugadzirisa tii ndinazvo. Ndazviziva kuti kuno hapana kwamungazvione. Mazuva ano muriwo unonetsa kuwana. Ndauya ndakagadzirirawo. Mweni anochidya mbuva yake here? Kuuya kuno handiti kuuya kuzotiona? Vangani vanoita pfungwa yakadaro? Kudai zviripo handiti zvaifadzawo kuti udyewo zvakarimwa namai vako. Ipapo Marufu akapinda akabatira huni mumaoko dzaakasvikoti tsve pedyo nechoto ndokubva agara pedyo nechekumusuo. Mushure mekanguva akati, Amai, mhiri kunenge kwasvika vanhu, kwava kuchemwa zvakanyanya. Akaenderera mberi, Amai vaTsitsi, Ranganai mwana waFungai akafa zviri funny chaizvo. Bhaisikopo chairo mhani. Zveparufu ngazvikwanise nhai mwanangu Marufu. Hachisati chiri chigamhidzanwa. Rufu rwunotaurwa irworwo haasati ari mapirigodi. Charamba kutongerwa ungamukwanise. Ane shura nemunhu. Anozivisa musi waanoshanya. Mupfumi nemurombo anoshanyira zvakangoenzana. Zvayachera yarova. Mashira achasuka ndiro norurimi ashaya nguva yokunochera mvura nhaka. Mwana akabva kumombe achichema achiti ndava kutemwa nemusoro ndokusvikoti kwapata parukukwe ndiye rapata chisarai. Haana kumbotaura nomunhu. Pamusha paMashiri pashata mwanangu. Tavengwa noKuku akanovatorera mamwe mabasa. Akanouya nechisingarari mumba, nhunduruki yechikara chakawanikwa chichirera vana vavarungu, ndevere zvaro rakazvigarira, rinopinzwa mumba nomunhu risina musha, risingazivi baba naamai. VaMashiri vakambenge varamba asi nokuita kwaMandirunga hapana chavakagona kuita. Vakakurirwa. Kana vachinzwana hapana chakaipa amai. Akaipa ndeasingaroori, asingariritiri mudzimai uye ane rushusho. Zvino kana vachigarisana zvakanaka hapana chakaipa. Amai vaTsitsi vakapindura mushure mechinguva chakati, Mwanangu, haisi mhosva yokuroora kana kusaroora. Haizi yorushusho kana youroyi. Hongu, Tavengwa haana kuroora mudzimai uyu. Ndinobvuma kuti Tavengwa ingarara, ane rushusho, imhengera mumba. Ndinoziva kuti Tavengwa akazviurayira mukadzi. Asi hazvisizvo zvapinda mumusha waMashiri nhasi. Mumusha maMashiri maita rugande. Mhosva iri mumusha maMashiri ndiyo upenyu hwemunhu. Munhu akashayiwa kwekupotera. Aitsvaga rufaro akarunyimwa. Akashaya ruvimbo muvarume vake vakazomudavira nomupinyi. Nyika yose inoziva kuti Chipo akaurayiwa nenzvimbidzirwa. Hapana asingazvizivi kuti mwana akadana navabereki vake akashaya akamudavira. Chipo akafa ndichiona. Akazvindwa ndakatarisa. Hapana chandinotaurirwa nezvaChipo. Akafa achitaura, achichema asi varidzi vake vakamutsungira. Vakaramba kumunzwa. Kuita kwaMandirunga kwakashata mwanangu. Raingogara riri demberere achingova magambidzanwa muroora navamwene. Pava pasipo, vaRunesu vakatora huni dzakanga dzauya naMarufu ndokudziisa muchoto. Mandirunga ndakakura naye, ndinonyatsomuziva zvakanakisa. Akatora mwoyo waamai vake. Vaiva napamuromo pasingamharwi nenhunzi. Vakanga vasingabvumi kudarikwa nechinhu. Pamuromo pavo pakanga pakafira chidembo. Ndiyo nhaka yakakuurirwa vaMandirunga yavave kupawo kuvana vavo. Tarisa uone zvakaita chizvarwa chake. Pana anorima, pana anogarawo nomudzimai zvakanaka. Nhasi Tavengwa atema mudzimai nedimuro. Mutorwa ava kutambura pamusana pemhodzi yakatadza kuyarutswa. Mhodzi yakayarutswa murutsutsa, mumukarirano, muchinepfu. Mandirunga akatsengera vana, zvino nhasi vamupandukira nokuti vakarerwa nokugandaridza. Rufu rwaChipo rwakatambudza vaRunesu zvisina mukuru akaona nokuti kugara kwose kwavakanga vaita vakanga vaona kuti apa paiva nomwana ane tsika dzakanaka akakudzwa nomutoo kwavo. Ivo vana vamazuva ano vanonyanyawo kushereketa. Amai vaTsitsi vakadimura vamwene vavo. Hongu, Mandirunga akatadza nokuti akatadza kuyarutsa vana vake zvakanaka. Ichokwadi pakare kuti Tavengwa akaita mudzimai wake kafiramberi. Nyika inosvoora zvose amai nomwana. Asi chizvarwa cheduwo chinosvoreka. Chinosvoreka pamusana pokuti charera denda, chayarutsa hosha yoputsa dzimba dzavana. Hosha yoramba ichinyenga, hosha yomhura pan'anga. Vana vedu voyaruka dziri mbwende, tsimbe dzinoswera dzichipotedzera dzimba dzichitsvaka kune hwema hwedoro. Vovirirwa nezuva vakakomba hari yedoro. Ava mangwana pachina achamutsa mumwe, pachina achafumira kumunda, pachina achadzora mumwe. Ndiyo hosha yaurayisa Chipo. Yave ndambirira hosha yeharahwa. Hapachisina chichayera mazuva ano. Zvangova zvavana Suku naSai. Imhaka yake Mandirunga. Hoyo nhasi haachagoni kutsiudza vana. Apa vaRunesu vakanga votodzidzisa mwana wavo Marufu pamwe nomuroora wavo amai vaTsitsi. Asi zvaTavengwa zvazonyanya amai. Marufu akavagama. Kurufu kwaRanganai, mwana womukoma wake, akatozouya zvake mangwana arara mudoro. Akauya kumeso yava nyundwa. Vakomana vakamutema-tema nezvibhakera. Nezuro makanga musingaoni kuti ainyara kutarisana navanhu. Vakati mbudzi kudya mufenje hufananyina. Vakataura vaona. VaRunesu vakatsinhira mwana wavo. Vakatiwo nyoka yemvana yakazvara mbavha nemuroyi vakanga vaona. Mungati ingava mhosva yamadzimai nguva dzose here amai? Amai vaTsitsi vakayedza kuvapikisa. Hongu zvazvo mwanangu, asi zvemhuri yaMandirunga zvakandishamisa. Nhaka anochiona. Achadyiswa nzungu ine goko. Anongofa achizvitaura. Imhaka yake. Akanozvidenhera mago emunhuruka. Shungu dzomuzvere dzinodzikama musha waparara. Amai vaTsitsi vakabuda panze vakatakura dhishi remvura. Vodzoka vakasvikomira pamusuwo vakateya nzeve dzavo kunzira. Vakatendeuka ndokumira vakaisa rimwe gumbo mumba rimwe panze. Amai, kuri kuchemwa chaizvo, ndinofunga kuti pane asvika kwaMashiri. Asi vaMashiri vadzokasu, Tototenda kana vari ivo, musha wanga wava kurema muridzi arambira kunze. Vochiwana mamurongedzero. Musha wareruka zvino. Tavengwa akanovatorera zvisingatetwi. Chineruno wavo uyu otandanisisa murume mukuru mumusha zvisina mwero. Mwana akabva angova ndamba kuudzwa, rine manyanga hariputirwi mwanangu. Nhasi Chipo anyura ava zimunzwa robaira mundove. Ivhu ramuka. Mashiri ava kurwisaniswa navatezvara. Aigochera pautsi. Yomuzvere ikachera haidzori ruoko mwanangu. Tavengwa asakara zvisina akamboona. Mukamuona hamungambomuzivi. Mandirunga akazviurayira mwana. Nhasi nhunduruki yake yachiti tambarare pamusha pake. Ndiani achamubvisa? Ndiani achamupumha? Muroora ukadiwa navamwene wagarika. VaMandirunga vakarwa kuti vagare pamusha paMashiri. Ndiko kwakabva chisimba chavainacho nhasi ichi. Nhasi nyoka yakandira mazai mumaoko aVaMandirunga. VaRunesu vakagara nomuroora wavo kwenguva yakati, ndokubva vabira mhiri kwaMashiri kurufu. Vakasiya muroora aine muramu wake, Marufu. Marufu akavaperekedza kuti anovayambutsa pazambuko ndokudzoka zvake. VaRunesu vakapinda mumusha maMashiri vakawana Zinyoni nomukadzi wake, amai vaRudo, mubvana waVaMashiri, vavepo. VaMashiri vakawana vasina kusvika. Vanhu vakanga vachirigana kuchema. Ruzhinji rwakanga rwachiti riva riva pamimvuri. Rwokondomodzana samashowari ari murutsva. VaRunesu vakaenda kumba kwaiva nechitunha vakawana kwazara navanhu. Shamwari, nhasi vakutsvata, imwe chembere yakapinda ichichema. Kwanzi wagarika, wawana anokubatsira kutsvaga huni. Inga vakutetenesa hwiza inobandira. Igodoiko rakadaro? Chembere iyi yaingunochema ichibata hama dzaMashiri maoko. VaRunesu vakapinda ndokusvikogara mukati memamwe madzimai. Ranganai akanga achiti dunduru parukukwe rwakanga rwawaridzwa nechekurutivi. VaMandirunga vakanga vagara nechekumusoro kwake vachipfikura. Varoora vechikuru vakanga vari mumba vakanga votafura kutuka. Mandirunga nhasi unomuvedzenga ukamupedza dandaringo rerume rakadaro wakanga wanyanyorichiveiko minda nhaka inorara wotsemura mwana musoro zvakanga zvaita sei nhai Mandirunga Mudzimai waMashiri aingoramba akanyarara nguva yose yaiitwa mashiripiti aya navaroora. Zuva rakanga rorereka, mimvuri yavaMasengu kureba. Mutumbi waRanganai wakanga zvino wapetwa, vanhu vamirira kuti vachimuburitsa mumba. Apo vakanzwa madziro emba ava kuzvindwa nezibonda. Vanhu vakanga vakachengeta chitunha vakatarisana vachishama. Vakanzwa, gu-gu-gu. Kwakamboti zii. Vakanzwazve, gu-gu-gu. Veruzhinji vakanga zvino vateya nzeve. Zvakazouya nesimba zvekuti kana vamwe vakanga vasina kuzvinzwa pakutanga vakazonzwawo. Ko, zvanzi haasati apedziswa here? Heya! Vadzoka kuzopedzisa munhu wavo. Vatadza here kupinda vakazomupedzisa tose takatarira? Apo vaPedzisai, ambuya vaRanganai, vakanga vachangopedza kureva mazwi aya, vanhu vose vakati mwiro vakanzwa chauya chauya, gu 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 zvava nesimba rakanyanyisa. Vanhu vaiva mumba vakatanga kuzengezana. Mumwe mudzimai aiva muroora wopamusha apa akabuda kundotarisa vaiva mumba vakanzwa panze rava bopoto. Ndiwe Muchadura, chakupinda chii? Wava kupenga here? Chibvapo ndisati ndakuzvambura. Kune dzimwe pwere wabvirei? Pakava norunyararo rukuru. Izwi romudzimai uyu rakanzwikazve, Chibvapo, enda kunotamba nedzimwe pwere. Hausi kundinzwa here Muchadura? Mwana haana kupindura. Muchadura! Muchadura! Kanda pasi zibonda iro. Dzoka Muchadura. Nhasi ndinokurova kana usingandizivi. Vakaedza kumutevera asi mwana akaramba achimhanya akananga kwaicherwa guva. Vakaita hwatsuro nembwa. Muchadura ndokuti nechikwenzi vhirikiti. Mudzimai aiva mushure ndokuti kwakadaro pfocho. Muchadura akatendeukira kuhozi hoyo onanga neko kwaiva namadzimai akangopakatira zibonda rake. Akasvikopinda mumba maiva nechitunha mushure mokutema mudzimai aimutandanisa paziso regumbo. Mudzimai uyu akamira pamusuwo ashaya chokuita. Zano rakamuperera ndokuteverawo mumba makanga mapinda Muchadura. Akawana Muchadura atogara zvake pamakumbo paambuya vake. Akada kusvikomuzvuva asi maziso amadzimai aivemo akamutarisa zvokuti akabva aregedza. Zvamboita seiko nhai Muchadura mwanangu? Ambuya vake vaMandirunga vakabvunza. Makatsamweiko nhai Soko? Hapana ambuya, Muchadura akadavira akanyatsodekara zvake. Ko, uri kuroverei madziro? Chirega kudaro amai vangu, endai munotamba navamwe. Aiwa ambuya, handisi kurova madziro ini. Ko, uri kuitei kana uchiti wanga usingarovi madziro? Ndanga ndichitsvakira vana vangu huni, vava kufa nenzara. Mati vafe zvavo nenzara ini amai vavo ndiripo here nhai ambuya? Hazvikodzere kuti ndidaro. Madzimai ose akanga ari mumba umu akangoti kapu nazvo akashaya romuromo. Kana vaya vakanga vachichema vakabva vanyarara ndokungotarisana. Tigere akanga aenda kuchitoro akabva asvikawo nomucheka webhokisi. Nenguva yakareyo vakabva vaita chipakapaka chokurongedza mwana. Hama zhinji dzakanga dzavapo kusara kwaVaMashiri. Vakanoita basa ndokupedza zvakanakisa. Kuzoti ava manheru, vanhu vabva kunorasa Ranganai. Veruzhinji vakanga vaenda kudzimba dzavo, asi chitsama chakasara chichitandara nehama dzomwana mushakabvu. Moto wakanzi zhii panze painge paana varume. Umwe wakaiswa muimba yaiva namadzimai. Hama dzake dzekure nedzepedyo dzakanga dzararamo. Kunze kwaiva nerima rinotyisa. Kwakazoti zvino kunze kwaenda. Vanhu vakatanga kubatwa nehope mumwe nemumwe. Zvino kwakanga kwachiti zii. Pakanga pasara madzimai mashomanana akasvinura akanga achakagara. Simba rokuchema rakanga rapera. Shungu chete ndidzo dzakanga dzasara. VaRunesu vakanga vodzungiswa nadzo hope. Mudzimai waFungai, amai vomushakabvu. Vakanga vakangoti gwanamwana vachipunyaira neshungu. VaMandirunga vakanga vapera zvavo nadzo, musoro wachinzi tsiki tsiki. Amai vaRudo vakanga vakazembera zvavo kurukuva, vakafa kukotsira. Izvi zvakanga zvakabatana nokuneta pamusana pokufamba kwavakanga vaita. Mamwe madzimai akanga akarara akaita chakapedza mbudzi. Vamwe vakazendamira kumadziro. Mudzimai waFungai akatora rukuni rwaiva parutivi pake ndokukanda muchoto. Akatorazve chimwe chimuti ndokutanga kutsotsonya matanda maviri akanga ari muchoto, moto ndokubva wabvira. Akanzwa nechekunze tyapfe tyapfepfe kunge painge paine munhu aifamba. Akanyatsoteerera. Akasvovera muti waiva pedyo ndokuzurura musuwo zvishomanana kuti aone kuti chaiva chii. Mumwe mudzimai akanga arimo akazvinzwawo. Vasati vasimudza muromo wokubvunza, musuwo wakanga wanzi supfu ndokubva wati bhenen'ene. Wakasvikorova VaMandirungana pabendekete. Vakamuka vachiita zvokuvhunduka vakaona pamusuwo pamire mwana. Hapana akasimudza muromo, vose vakangomutarisa chete. Mamwe madzimai akanga akararawo Vakamukawo pakamuka VaMandirunga vachiita zvokuvhunduka. Mudzimai waFungai akazosimuka ndokutora Muchadura omupinza mumba ndokugara naye. VaMandirunga ndivo vakatanga kutaura. Nhai mwana Muchadura, wave kuda kundiitirei pakare? Wava kutsvakeizve nousiku huno? Kune vamwe wabvirei? Zvawava kundityora bendekete nesasa uri kuti uri kuitei? Unonzwa moyo wako uchiita sei? Kushaya moyo kwaMarutenga kundokumbira fodya kwaakarambwa. Zvamave kudunhura muchidaro mati muri kukavira nyimo here? Muri kuti ari oga here zvaari ipapa? Ambuya vaRanganai vakagamha VaMandirunga. Kweteka amai, mwana haangandidaro ndamuitei? VaMandirunga vakapupura kupopota. Vakatarisa kuna Muchadura ndokutanga kumubvunza pakare. Nhaiwe Muchadura, wati ndaita sei kwaambuya vako? Chakuita kuti ufambe nousiku chii? Washaiwa hope here? Ndiani wezera rako ari muno? Muchadura akamboramba akanyarara ndokuzopindura pava paya. Kwete ambuya. Muchadura akavatarisa kumeso. Zvatondishamisa kwazvo ndichiona moto uchibvira muno mumba. Ndati ndizobvunza kuti zvaita seiko kuti musvike nguva ino makangoti gwanawana. Mashaya hope here? Muri kunyanyodya chiiko Munobva manyenyeredzwa nehope dzinoba nevanonyumbwira vari pabira. Madzimai ose akanga arimo akashamiswa zvikuru ndokutanga kutarisana vagotiwo deno nazvo. Havana kugona kuona zvakanga zvichipesera mwana wezera duku rusvava rwakadaro. Wazvinzwa zvino? Pachine chimwe chauchataura here? Ranganai inhiyo yatungamirira dzimwe, dzichaita rumwe rumwe dzononzi mudeveteverororo, munyodzo, musina akaenda akadzoka, musina akagogodza akadavirwa. Ranganai uchamushevedza akakudavira. Ambuya vaRanganai vakapupurazve. Icho chinouya, chinouya chichigara parusvava rwakadai here? Ndakatika zvangu chirwere chavhunga muzukuru wangu. VaMandirunga vakaturikidzanisa makumbo avo ndokuisa musoro wavo pamafudzi. Hongu, ndaona mwana wongoperezeka, wongovhumuka zvisina nokumbotsaruka kwose. Paitaurwa zvose izvi, Muchadura akanga ati zvake buu Wopunyaira zvake semhute, saasiri kunzwa zvavakanga vachitaura. Twaanotaura pano hapana anogona kutubata, twaanoreva muno mumba hapana anogona kuturondedzera. Pane anondinzwawo zvandinoreva, nyangotaura pane achandinzwa. Ndinenge ndiri kutaura nepfihwa. Nyangopopota, Nyangokarira, ndinenge ndiri kukarira imbwa ikava nani. Unoikarira ichimbotaramuka, mwana obva andifumura. Kundinonota akandidai, mwana ndamutadzirei? Nhaiwe Muchadura vakamuringa kumeso. Ambuya, musandiitire zvenyu moyo mutema. Mbeu ndeyenyu. Pamakateya mariva enyu ini ndakanga ndisipo. Womoda kukundira mhosva yenyu ndiani? Hezvo zvaitika, chindomutorai mugomutuma achindonokutorerai muromo wegejo wamakauya mandizvuvira ziso. Muchadura akanga achitaura akagumbata maoko ake. Chindiregai zvangu, chakamugarawo muzukuru wangu chakakomba, chichazvireva. Zvino zvanzi ndonyura pasi here? Ndobhururukira musango here ndichitiza mwana wandakabereka? Pavakanga vachitaura mashoko aya, Muchadura akasimuka pamakumbo paambuya vaRanganai paakanga agere. Zvataurwa nomwana pasi kande. Mukati unombozvicherechedzawo, unombozvitonderawo, unombozvichengetawo muhana mako. VaRunesu vakavabatawo muromo vakati kwarakwashu kwadangwa vagara pazvitsitsinho zvavo. Muchadura akanga amira akatarisa muchoto makanga muchipfungaira hutsi hwakanga huchibva muzvitsiga zvakanga zvakandwa muchoto zvichiri zvinyoro. Tipindewo zvedu vana amai. Ruregerero vana amai, tava kukutsikai. Muchadura chakaunyanidza rokwe racho ndokufamba chichibuda panze. Tombonoisa rutivi pasi vana amai tokuonai ava mangwana. Mwana akapedzisira kutaura ava pamusuwo. VaRunesu vakada kuti vamutevere asi vakaona atomhanya ava kumba kwaiva nedzimwe pwere. Vakadzokera makare mumba vakawana amai vaRanganai vava kuchema. Zvikuni zvakanga zvichiburitsa utsi zvakanga zvobvira. Utsi hwopoterera nechisuvi chemba. Amai, handimboziva kuti zvinorevei. Chamupa kutaura achidaro chii? Amai vaRanganai vakapukuta misodzi yavo yakanga yachiti pororo namatama avo. Kana paine chandakatadza havachireve here? Pamusana pei kundirova neshamhu inovava ikadaro? Ndoberekera kundokanda muguva ndisati ndayarutsa. Amai vomwana chiregai kudaro, hongu bundu iguru, chigumbu chinovava. Chimbotorai tuhope. Rufu rwushamhu rwowabereka. Tinorwubereka kumusana pamwe nevana vatinobereka. Wazvinzwa zvataurwa nomwana. Amai vavo vakavakomera. Ndatenda nekuteerera kwenyu.